Right, pane nyaya yakanetsa pakaita mukurumbira apo sekuru madzangwe vachibata zvikwambo pamusha pavanga vari pamusha. Nyaya yanga yanetsa ndekuti zvikwambo izvi ndo zvaipengesa mwana mukomana. Zvino ndine good news kana kuti part 2 yenyaya iyi in this video. Chiregai tinzwe amai vachitaura kuti mukomana asei, mukomana ari kunzwa sei, asi pane mashoko anofadza wanzwe vachitaura. Inini chakandifadza pana sekuru wakandibetsera kumwana wangu airwara tiri kuhedza. Andibetsera kudero vakati toda kuona kwe 3 days kuti mukomana wenyu anenge aita zviright here. Takashandisa zvatakatapiwa nasekuru. 3 days mukomana haana kuchinja. Alright. Ndobva tatora nguva ndofunga takaita chifo che 1 week and a half. Mukomana ndokutanga kuchinja. Anga akuvatawo mumba. Achiuya apo nepapo achivata mumba. Asi pari zvino ndofunga ndaane 2 weeks mwana wangu ave right. Akuvatawo mumba, akubatawo mabasa epamba, nyangwe kumunda takwenda tozi. Iye makutokwanisa ndainzwa muchiti maitonetseka nekutaura naye, makutokwanisa kutaura naye nyaya here? Takutotaura nyaya kutopedza nyaya dzose kana kumunda aiwa takubatidzana tiri pamwe chete. Zviri sei mukoma? Nofara zvangu makadiko. Zita munetwani? Zita ndeitwa Tinotenda Gora. Right, mamunzwa mukomana right, mukomana apora. Ndo good news yatakugirai nasi pano pa The African Angle TV. Ndine wenyu mukomana anonzi Taps. Musakangani kusiya mabaya pakanzi follow kana kari kutanga kuona video iyi. Mukomana right, mukomana akutaura zita rake, mukomana settled.